Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Mukoma Washington makadizvi tiri pamakademo taurisa kana zvangu kuti marara muchifamba kuri sei kuZhombe kuZhombe kuri right handiti kuZhombe muri papi chapira ndogara pakugwenzi kusina Neni anda chifani chief Ntaveni handiti ka aya vanoparati mafamba yenyu mushi ndafamba handiti ka no pakanaka vabereki vari kuhere kuZhombe uko vabereki vakashayika saka muri kugara nani? ndogara namukoma wangu. Mukoma wangu handiti ka no pari right. Ndakanzwa mandifonera mukoma Washington makati ini ndine dambudziko randinetsa mukati meupenyu hwangu kwenguva refu, zvingaita here mukoma ndimbouya kuHarare timbotaura tione kuti zvakamira sei. Dambudziko iri mukoma Washington rakatanga sei? Dambudziko iri randakakuudzai pafoni rakatanga kuti ndakaisa picture ndakaona muprofita mumwe anga ari mugroup kumaWhatsApp sezvo ini ndine problem yekusaroora ndandati ngandimubvunze itawe akati tumira picture yako. Ndiwo muZimbabwe? Ndo muno nenhamba dzemuno kuHarare. Ndo muno muHarare. Ndobva tumira picture yako, ndakatumira picture yangu. Ndatumira picture yangu ndakatozomubvunza ko yako zvadii, ndakatumira picture akati iwe une wakarodzekwa chikwambo chinenge tsoko chinenge Gudo ndicho mukadzi wako ichocho, so ndosaka usingaroori. Ndobva zvaati unofanira kuuya kuno kuHarare because nekuti chikwambo ichi chakuuraya. Ndobva ndambomira umwe musi ndakati gandimbonamata. Ndakanamata ndakatojoina imwe chechi futi yechipostori ikoko kuZhombe. Ndajoina chechi yepostori kuZhombe ndakuenda kuchechi kuya, ndiri kuenda kuchechi kuya. One day ndakati gandinamate pamba uchienda kuchechi yekuZhombe sezvo wanga wambotaura nemuprofita achibva atitumira picture yako achibva azoti iwewe une chikwambo kwawainamata ikoko vaimbozvibata here zviri kuti chinhu chiri kutadza kuti usaroore ndicho chikwambo chakataurwa nemwe muprofita kuchechi ikoko nguva dzose vanga vaingoti toda kuuya kumba ikoko toda kugadzira kuti ugone kuroora asi zvekuti une chikwambo havana kuzvitaura. Havana kuzvitaura. Alright. Ndobva vari ndati musi manje ndaudzikwa noumwe kuti iwa kada unyatsoona chaizvo kuti iyo zviri kunetsa kumba kwako, zviri kunetsa mulife muupenyu hwako, tsanya mazuva 3. Pamazuva 3 wakanyatsonamata chaiko uchaona chaizvo uchaona. Ndoandatsanya mazuva 3 ndisingamumvura. One day ndakanamata ndiri panze. Ndakati so kunamata kwangu ndiri panze kuya ndofunga chakabva chaenda chikwambo chacho. So pandakadzoka mumba ndakarara. Ndarara ndohakauya chinhu chichimhanya chichintsika makumbo so chichintsika dumbu chakakuruza chakaenda chakadarika. Changodarika kwakabva kwauya munhu manje padhoo akamira. Amira munhu uyu ndobva chinja akaita Gudo akadi akakwira akatanga kuda kundibata manje kundikwira kuti ada kurara neni. Ndavhundukira ndakalaita foni ndobva aenda, which is pana umwe musi futi before ndakanga Gudo iri rakambouya Gudo iri rakabata futi makumbo rakandibata makumbo rakandibata nopera simba kauchatarisi kusaita. Ndobva rati rida kurara tini pamusoro. Ndakalaita foni ndobva ratiza. Ndakabuda panze ndakarituka. Ndarituka manje ndobva raenda pati panze ranga rishepi yemunhu. Ndarituka ndobva raenda. Mangwana acho namakiseni ndakati ndiri kuda kugeza. Ndichigeza paya
ndobva ndawa pa pendi yadzoka. Pendi yanga yakagara 2 days isipo yadzoka. Yakadzoka sei? Maigadzira muri panzvimbo yakaita sei? Ndaigadzira kutoilet isina rufu so. Zvimachinjausi Isina rufu. So ndakawa pendi yadzoka pa mudenga. Nditarisa ndakaona pendi yadzoka. Yaiswa pane uswa. So kudzoka kwangu manje manga handina kutaura handi chakatsamwira kuti chakatsamwira kushaudha kwandakaita nezuro. So pachakazoya next time chakaita munhu paya ndo pandakatya. Pakadzoka pendi paipo maona kuti pendi yadzoka makaitora? Ndokuti ipfeka? Ndakaitora ndakaisa mumba. Handa kuipfeka. Alright. Ndo pachakazodzoka Gudo paya ndo pandakatya kuti akatanga ari munhu ndobva chinja katako ndo vandazoziva kuti Gudo iri ndo munhu uyu. So ipapo mai ndo pandakati handichapinduri because ndakataura futi pendi yakadzoka nezuro wacho. Ipapo zvaizotyisa kuti ndizopindura futi ndakabva ndanyarara. So nyaya iyi ndakaisanganisa nani mukoma wangu anogara kupfungo andogara nakumba. Last time pavakashauda nana umwe munhu kumba uku ndofunga ndiye. Ndikati ngandingonyarara. So kubva ipapo ndangoita zviya zvekuti ndakarara ndinongonetsiwa zviya zvekutonziwa kumusana so zvekutonziwa. Asi iko zvino inenge iri mumvuri yemunhu so kunoita ngeshepe yemunhu munhu wacho chitonzwa kumusana. So iko zvino zvaane 3 weeks manje zvinhu zvacho zvauya 3 weeks ko zvino zvakamira but zvinoratidza kuti chinhu chacho icho chiripo chitsoko chacho. Asi uya Gudo riya ndofunga ndiye muridzi wacho. Saka tombodzokera pane muprofita wekutanga wekuno kuHarare kutitumirai foto. Makazindira here mberi neprogramu iyi? Muprofita uyu ndakatadza kuenda ndakati hazina ndingoenda padhuze pachechi yepadhuze. Chechi yepadhuze iyi yakati touya kumba ndobva yambouya kumba. Yaya kumba yakambozama kuisa zvinhu zvavo vakacherera mazai takanamata usiku hwese takanamata. Vakati zvokuroora hazvichaita. Ndobva vati tiuye kuconference yechechi manje kunenge kwasangana maprofita akawanda ikoko. Ndobva ndaenda futi kuconference yechechi kwakune maprofita akawanda. So ndo pakaprofita umwe manje achiti pane munhu anongezewa nechikwambo panapa mukati mechechi munomu ari ukoko akanongedza exactly kwandandiri kanzasi zvinoda kumuuraya plus asi habudiriri munhu yeye. Ipapo musi uwo ndakachiona ndiri pamoto muchechi chakamira sepasaidi pangu so chinenge chitsoko so ndobva ndati ndiri kuchaisa kubva kuchechi nchienda kumba. Ndakasangana nevamwe vanhu pamwe vaiba mombe vanga vane mabhembe. Ndakavatiza. So ndobva ndazorega kuenda kuchechi kuya nekuti munzira mune nevanhu vanofamba nemabhembe. Ndakasiya zvechechi. Ndobva ndambopinda imwe futi chechi ndichiti iuye futi kumba kuzogadzira futi. Ndapinda chechi because vakati kana usina mari tongoita zvechechi tozouya kumba touya kumba chinhu ichi Gudo pere lero rakauraya vabereki newewo futi rogona kuuraya. So asi tichauya tozama kuuraya because hatimisi. Ndikandati pamba vachabetsera. Ndakapinda chechi kuti vauye kumba vaingoti next week. Kuzimara vanhu vakumba vati ewe chechi yako inokubetsera nei? Chimbosiya zvechechi. Papo ndaisungunganidza mari yekuita license ndobva vatozondiwedzera mari yangu
But achipedzisa zvemalicense wako siyana nezvechechi. Ndokurega futi kwandakaita chechi iyo. Ndo wandairega. So iko zvino handichapindi chechi manje. Iko zvino handichapindi chechi. Kuregera kupinda chechi nekuti havasi kuzozadzikisa zvavakanenge vataura. Vanhu vacho vanoita kunge varikuda kuuya but havazouyi manje. Asi kana muri koko kuchechi pane here kwavanotombonzwa kuti vakaenda kunobatsira? Vaienda. Asi kwako manje? Kwangu vanga vasingauyi. Vandatorega. Ivo vachitaura kuti Gudo nderani ende chinangwa charo ndechei? Vekuchechi vakati Gudo ndere munhurume. Asi rakauraya vabereki vako. Ende rinoda futi rinogona kuuraya newe. Endo vanongoti ndongoitawo zvokunamata. So kubva iko ndongoita zvokunamata. Zvinongoti sometimes zvinouya zvombonditonza. Sometimes hazvouyi. Umwe musi ndakati ndakarara futi kumba. Ndakarara pandakaona chinhu chacho chitsoko chacho. Ndakati ndichida kutarisa kusaidi. Ndingatarisa ndikatadza kutarisa kusaidi. Ndowandaona chitsoko chinhu chechide chinditarisa. Icho chaifunga kuti pamwe handisi kuona but ndakasunura chitoona. Ndichadza kutarisa kusaidi. Ndichangobva panze. Ndijambira manje. Ndakati ndakavhunduka ndobva chatiza. Muri menyu ana baba vakakusiyai muri vangani? Taive 7 kwakashayika 2. Iko zvino tiri 5. Vakomana nevasikana vangani? Vakomana 4, musikana 1. Vamwe vasikana 2 vakashayika. Wakambovaudza here dambudziko rako iri muri menyu kuti vakomana inini ndo ndokusangana nazvo? Ndakavaudza. Vakati toita sei? Vadiki ava, vakomana vadiki ava vanenge vachingoramba vachiti vandi ndo vakandirambidza futi zvekuchechi. Vatasiya zvechechi. So vanenge vachingoramba. So ndakada kuti nditaure kuti vatova vahombe manje. Manje zvasvaiti kuti kunetsana nevamwe futi ndongofira mukati. Asi sisi vanongoti mapostori akauya ndouya. So sisi mapostori akauya navo vanodi vanouyawo nekuti vanonamata postori. Saka kufamily kwenyu kuvana vababa vako ndiwe chete wekusangana nedambudziko iri? Ndino mukoma vanogwara pfungwa. So navo vanomboshaudha chimwe chinhu panze. Chichitaudha panze. Vanenge vachiti ndiri kuona chi? Havatauri sezvo vachigwara pfungwa. Havachitauri. Havatauri. Asi munoona kuti vari kutuka chinhu? Vari kutuka chimwe chinhu. Vachitombodzipiwa. Vachitoona kuti munhu ari kudzipiwa. Zvinoitika masikati kana kuti manheru? Manheru. Saka ndopandiri kuti kana vanengina venyu vachiona mukoma achidai so saka vanenge vachiti chii? Manguva vaingotiwo vanoita zvemadrugs. Ndezvemadrugs zvavaita zvemadrugs. So manguva ndomboti ngatiendisi vaendisei chero clinic wacho. Zvinongodzikadzikwa nyaya yacho. Vanongodzikadzikwa. Vanongoti so manje inini mai ndototadza kushanda manje ndogara navo. Ndogara navo. Kumushanda ndichiita zvegarden pamba. Garden rekuti mavheji kuti mutengesere mavillagers. Saka riri kufamba here, riri kusumuka? Zvoti nani. Zviri nani. Munokwanisa kumbotengawo chingwa apo nebaba? Kuvanengina vari kuita mabasa echi? Vanengina umwe anoshanda kubhulawayo. Umwe akaenda kuUK manje. Nditika ndizvozvo. Imi
Ndokunzwa kuti padambudziko ramuri kutaura mukoma Washington hamusi kutaura mumbotaura kuti ndakambonobatsirwa kuchivanhu. Makambofamba here kuchivanhu? Kuchivanhu handisati. Inda. Ndisina chance chekuti ndindeko. Ungoshaya chance asi shuviro munenge muinayo zvenyaya kudai zvakaita zvakaitika. Handiti. Ndaida kudzokera futi pane mupostori wamatanga kutaura kuti makamutumira mapicha. Hamuna kuzombofonana naye kuti akontinye nekupedza dambudziko regudo iri sezvakanga aribata? Uyu angoti huya. Wakati huya kuchechi. Huya kuchechi. Wachechi yake iri muno Harare. Handirika. No parite mukoma Washington. Baba mumhuri mababa vakanga vari vangani? Mumhuri mababa mune vakomana 4 nemusikana 1. Saka kwasara vangani izvinezvi? Vakashayika vese. Vakashayika vese? Mangosara kamasara maavana chete? Saka hamuna kumbodzera vamwe vana vekwana nababa munini kana nababa mukuru kuti aumana ini ndo zvandiri kusangana nazvo? Ndakavaudza. Vakati chii? Vakati ningozama-zamawo izvozvo zvemapositori. Tokutemba iwo nonamata. Saka kuti ivo hakuna ari kusangana dambudziko iri kumhuri kwese kwenyini kusanganisira vana vababa mukuru, vana vababa mudiki? Vababa mukuru hapana nogora pfungwa ako. Hapana. Bari ungosangana naye kuti nini ndiri kusangana negudo riri kudai semukati meupenyu? Zvegudo havatauri izvozvozvo. Havatauri. Handiti. Saka imimi mukoma Washington makazvipira here sezvo mati mambozama zvechipostori, makazvipira here kuti timbozamawo zvechivanhu? Ndakazvipira. Ndakazvipira. Handiti. Saka vanini namamaudzi here kuti nai ndakufamba? Zvanetsa kuti ndivaudze nekuti zvese zvandinge ndichitaura vanoramba. Zvese vanoramba? Saka vanoda kuti mubatsirike sei? Anenge ndingoita zvokunamata. Andingoita zvokunamata chete? Vakomana. Chete munhu anenge achirwadziwa ndiye anotsvaga maavenues ekuti aite seapone. Uyu munhu kana achinge akagara kwaanenge ari zvinenge zvichimufambirawo haanyanyoisa effort. But no, kana mukoma mati makazvipira kuti mumbotiraya zvechivanhu, regai timbotiraya ikoko tombokuendesai tonoona kuti munobatsirika sei ikoko, uyewo tsanangudzo dzinoti chii dzakambobatwa nemapostori tozanganisa nedzechivanhu, asi hatisida kuti zvingoperera pakungoudzwa zvamakaudzwa nemadzibaba zvokuti kumba kune gudo tichazoya ikoko. Kana vachinge vati ndozviriko toda kuona zvinhu zvichiita sei zvichipedzwa. Handiti ndinotenda. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani.